ndio ndio makaza kana kuti ndiende mushango ndokara kuwedza senda muraini maoko nepo ndiye mwana wangu yanonzi Dennis Makaza akaberekwa ataiona mwana achikura tikafunga kuti mwana ari kukura tisingazive kuti kune zvimwe zvinhu zvaainacho saka tazwa azove ne9 months tikazotanga kuona kuti mwana haasi kugona kubata zamu raamai vake kana kugara ndopo takazoenda naye kuchipatara kuya vanoti kuti ane cerebral palsy vati ane cerebral palsy ndopo takatanga kumuendesa kumaexercise taitiswa namaitsvarai requeds tichibatsirwa nesocial welfare yaitwa zvokudya ndokubva kana tikanzi muya kunotoya kusiyara yutomutisa maexercise aya kusvikira Dennis ndakazotenga rimwe zuva ndiri kubva kumwana wangu musikana kuefefi ndiye aimbotibatsirapo nepapo nekwawo chokubatsiridza saka ndopa ndakaona mwana uye asimuka aane 5 years 6 months ndobva ndaona kuti ndobva ndatoti mwana ari kufamba kwa ndobva taramba iri dhedhe iya semunhu akaita cerebral palsy achingoti dhedhe tichibereka tichingodaro kusvika akazosvika pakuti ndakumbira ndikati sechakuenda achida kuti mwana wangu aende kuchikoro kanzi aende kuchikoro aende kuSouth Africa taibatsirwa ainzi Madam Murove ndiye ainditakura kubva kuedza kusvika kuJarisville vakati mukomana uyo ari kushandisa makumbo munhu anoshandisa makumbo ngaaende kuWaterfalls semunhu anoshandisa makumbo haadzidze kunyora negumba anonodzidza 6 months oye tobva taenda kuWaterfalls kuya haana kuzopedza gore because akaenda iri second term asi gore riri haana kuzopedza because ndepakabva aita henia ndobva ndaenda naye ndobva zvanzi madhokota ari pastrike ndobva ndadzokera naye ndobva zvamudzokerai kuchikoro naye ndobva ndadzokera kuchikoro kusina 2 weeks vange vamudzosa kuti ndakanda kurwarawo ndiri kumusha stepfather wake ndo vakazondiuya kuzomutora kuJarisville ndokuuya naye kumusha vauya naye kumusha ndobva tagara ndobva tazondisimudzirai kuti muende kuti anobikira 2020 ndobva taenda tikandipukusa ndobva ndapukusa dokta ndobvati mwana waye adisabled ndogona kutadza kumutsa anoda kuri Harare hospital kana kuparari nyatwa saka zvamungaite ndezvekuti muzozvita after covid saka ini semunhu akunge asina chinhu huku ndakandapedza kutengesa tumbudziwa ndakandapedza kutengesa handisisina chinhu ndakangozogara kumusha ndopa ndakaona musikana anonzi Rumbidzai Chiwenga vatidaidza vakati ndoda kuona vanhu vese vakaremara ndoda kuona mukomana watanze kukumuka anonyora nemakumbo ndobva taenda ndobva vamuasesa ndobva vamuona akati mukomana ndoda kumubatsira ndobva vazodzoka futi ndobva vauya ndobva vasitofara vakati ndikuya ndokutora ndikurapisa nechirongwa chinonzi mwana anokosha saka ndikufara chaizvo nemusikana iyeye kuti handizive kuti Mwari vakabva nekuti vamushandise takubatsira ndakandatambudzika kuti ndingabatsike sei saka akabvisa ronda rainga riri pakati pomwoyo wangu ndiri kurangarira zvepana amai Mutambirwa ndo vakambotanga kumuendesa kucreche ndobva vamugraduatisa kumufadza semwana akaremara ndopa takazoya kuJarisville mwana uyu ndobva aenda paSunrise papa ndo takabatsirwa namai Mutambirwa akatanga mai Mutambirwa akamupa bhuku ndokubva ari bharabhadza bhuku riya achivhura achibharabhadza achibharabhadza mai Mutambirwa akati uye asi wokupa mabhuku ngadi muchiregai anodzidza nemusoro nokuti musoro ake anobata zvikuru manhamba nemavara akadzidza pachireputopu chakapuwa nababa wake chakaya chasiwa nanzvadzi yacho saka ndokubva tabva ipapo ndobva azoendwa kuJarisville akabva akudzidza kukala achizosvika vazomuti izvoni mutore anoziva kuchikoro adi asisina heni ndobva akasvika kumusha aingofarira kunyora achitora mabhuku ake achinyora vakazoona mumwe mukomana waanotamba naye achinyora vanhu vake vakanga achinyorayo nemotikari dzake dzaidhirowa shamwari yake anonzi Munyaradzi Mutandavari kana kuti Bhawa vanomuti Bhawa nezita rekumemera akati mufana ugona kunyora iwe unonyora so ndobva asiya mudazika ndoda kuona wavanyora ndobva atodhirowa motikari yacho kanza mufana wagona ndobva amunyorera futi munhu
ndobva akanza mufana wagona ndopakasimudzwa chipo chake namunyaradzi because aivo munhu aimukuza kana isuti aingogara achinomukuzawo zvese zvaanenge achiita saka akabva azosvika ipapa saka iye anoshuvira kuti dai ndanga ndawana munhu anondipinza kuchikoro ndiite artist ndinoda kuzodhirowa nekudzidza chirungu chokuti ndikosowanawo ndichitaura nevanhu kuti nokuti makore angu tasai apfuura ndinondane 12 years kuti ngenoti grade 1 zvakunetsi anototaura here baba mushamwari yakanaka kungoti nhasi mamwana achirwara vapindura Dennis uri right unogona kudhirowa chii nechii iwewe zvakawanda unogona kudhirowa zvakawanda wanda asi chaunonyanya kugona kudhirowa iwewe chii indodhiro